Ndinoda kutaura kuti izvo ndakarwara nemakumbo ndikaenda kuchechi kwandakaenda. Ndoda kutaura kuti izvo ndakarwara nemakumbo ndikaenda kuchechi kwandakaenda. Ndichiti ndonobatsirwa. Ndokuchechi kwandakawana satanism. Pese pandaifamba zvaitadza kubudiswa. Asi baba pavakauya kuMidrand vakandibata vachiti mai makateverwa nyora mushatwa nesatanism. Basi ishe pakauya kuMidrand vakandibatsira vakati mai makateverwa nyora. Vakandipa munamato. Vakandipa munamato. Zvakakwidza ndaidzipwa nezvidhoma. Zvanga zvakakwidza ndaidzipwa nezvidhoma. Nyoka yakandisunga mbabvu dzangu. Nyoka yanga yakandisunga mbabvu dzangu. Pari zvino ndavaraiti. Pari zvino ndave raiti. Ndakurara hope dzakanaka. Ndave kurara hope dzakanaka. Saka ndokotaura kune vamwe vangu kuti rambai makashingirira pano ndopane zambuko. Ndokotaura kune vamwe vangu rambai makashingirira pano ndopane zambuko renyu. Ndaisarara ndaishungurudzwa zvakanyanya. Ndaisarara ndaishungurudzwa zvakanyanya. Zvidhoma zvakasvika December wa 2024 zvichichema mu 2023. Zvichichema ndairara ndichimhanya nemba ndichitiza ndichinamata zvichichema unyafunga kuti pane voice rezvidhoma zvikuchema munzeve dzangu. Vanga vapadhuza kuti sacrifice. Asi ndakangonamata kuti Mwari ndinongoshukushira kuti ndinotsika kuZimbabwe ndiri mupenyu. Ndakangonamata kuti Mwari ndosvika kuZimbabwe ndiri mupenyu. Ndinotsika paRusaka paZambara. Ndinotsika paRusaka paZambara. Ndipo pane zambuko rangu. Ndinotenda.